Madokachere mabuja tauya nadzo nhau dzokugumisira dzosondo rino zuva rochipfumbamwe mwedzi uno wachiwabvu. Tiri kutanda ipapa Blessed Geza goreketa achireketa pokare akati vanhu gorekai kuora mwoyo nokutoti munangarwa ari kuenda tiri kumubvisa makuno kuno anochaiwa. Akati vanhu vari kunyanya kujairira nokuti Chiwenga aribe kuita zvimwe zvinhu zvaaifanira kuita kare, nokutoti Chiwenga anoziva gwara romusangano rokuramba munhu wakamira nowamo wako, zvokutoti ndiye nyakuponesa munangarwa, asi munangarwa kureketa kuno haadiba kana kumbwa nozvaChiwenga. Mberi kuno nyaya rekai tirambe takaringa kuti zvinoenda nokupi. Akagoreketa pokare Gezayo achiti ivo ana machakaire wakutoita kumera muhwe makuno kuno yano idi uchadamburiwa. Rekai tizvione hedu tinenge takamira kusaiti chaiko tichiringa hedu vachiita zvavanenge vachiita. Wozinasu waguburikayo wachiteketa kuti kwai mangwana akasvika kuribe nyaya yanhadzisiwa pakati pavarairidzi vari kuramwa mabasa nochikoro choUZET wachatoita kuti chikorocho chireke kugosenzeka, nokutoti zvinovahwadza nokuti mari dzinenge dzichibisiwa UZET iri kutambira mari inoda bazvichemo, inotambira mari yakakwana basi. Saka ipapo pakaita kunyangaridza. Ticharamba takaringa hedu kuti zvinenge zvienda nopapi chaipo tichikunyepai. Sikoti sakupwanya mhanduwe kwai apinda anota ipapa ndiye munhu waakuita zvokunadzira nzvimbo yokutengeserayo egodhini kuBulawayo. Rekai tione kuti wachaipedza chere kana kuti zvinenge zvichienda nopapi, nokuti panonyaya chaipo. Uko maovheti aita zvinhu zvarehwa manjano vazhinji zvokuenda kuDarodzi Mhosva vachiramba dhiri rakareketiwa nehurumende nowachena wayewayo nomapurasi kuti vabhadhawe mabhirioni 3 anochidimbu $3.5 billion pachirungu. Rekai tione kuti nyaya yacho ichaperera papi, nokuti nesuwo tiri kutodaba kuti mabhunu abhadhawe pawakatora ivhuro paribe akabhadhawa kana kudini. Rekai tigoramba takaringa kuti zvinoenda nopapi. Uko Herald iri kureketa kuti kwai VID iri kutofunga ipapa kuti munhu wese anochitambe anofanira kuenda pokare kunonyoresiwa pokare rezinesi kuti azikane kuti achiri kukona kutyaira. Wafunga kujira vanhu mari, muchandoona rimwe zuva mhando yekwandomukira unzi munhu wese akufanirwa kunge ane chitambi chopurasitiki. Rezinesi rokutyaira rokare riya kwai rinenge risingachasenzi ndozvasara basi makuno kuno yano munondovaziva vanoita zvechimukutira kundomukira mumakumbo ipapo motomugwa wototi ndozvatopo. Mangwana mapurisa anenge akutotanda kusunga vanhu wafunga mari. Rekai tione kuti zvinopera sei. Tinoramba takaringa zvedu tichikunyepai. Mwedzi uno kwai kunenge kuno musangano wemabhizimusi okuEuropean Union pokare noZimbabwe EU, kwai inonzi EU Zim Business Forum. Rekai tione kuti zvinenge zvipera papi. EU vari kuti kune mabhizimusi anosvika 200 ari kuda kuuya kumusangano iwoyo kuti vaone kuti voita sei, vobatsirana sei nehurumende. Rekai tione kuti zvinenge zvisvika papi. Tinenge tichizokunyepai. Wagari weguta roBulawayo vari kunzvimbo yoCowdry Park kunyanya vari kuita kuhwadziwa fani. Kwai mugodhi wongozi uri kuunza chiutsi chinongozi chaicho chiri kuita kuvavhiringidza. Ipapa kwai manhoko nokweru kunofemeka bamhanduwe utsi hunenge hwakaita kuita kuzara zvokuti paribe ari kuziva kuti chii chiri kuitika. Vanhu vaakutosha kutoita zvirwere ipapa. Rekai tirambe tichiringa kuti zvinonge zvichiperera papi. Tinenge tichikunyepai. Kambani yomasamba otanganda yagoti iyo yahwina nyaya yayo yakaendesa kuDarodzi Mhosva nomumwe wayakaendesera masamba kutanga kuMalawi
akareka kubhadhara hache masamba omari inoita zviuru makumi mana nonomwe 47,000 US$ pachirungu. Yei, pakanyangaritsa. Regai tirambe tichiringa zvedu kuti zvinoenda nopapi. Uku hurumende yedu heno kuti chii peno ndo mandiregerera yacho heno wari kunziwo wagoendesa mangori akawanditsa kudarika wakanga watorera kambani yeVast Resources. Mabuja zvomunyika medu zvakaoma. Unosaya kuziva kuti sei zvakaita kudando. Ticharamba zvedu tichiringa kuti zvinenge zvienda nopapi chaipo. Wakomana wekiriketi wasiya nyika yawo wakaenda kuEngland kuti wanhadzire kutamba mutambo wachatamba nechikwata choEngland chacho. Waita kumukira mhando warikuita kusha kuenda ikweyo kotamba. Tikaiti tione kuti zvichaperera papi. Tikaringa dzirikitika pasi rese munyika yeSouth Africa, bazi rinoringa nezveutano romudunhu roGauteng kwairapinziwa mushishi. Ipapa nyaya yekuti vari kurega hawo kuita bau rokunadzirisa mvura inopisa pokare nokunadzirisa kuti zvokudya zviuye nonguwa pokare. Vanhu vakutovhunduka ipapa kuenda kuchipatara choicho Charlotte Maxeke. Regai tione kuti zvinenge zvichienda nopapi, asi vari kuratidza kurwadziwa fani vazhinji. Kuno gweta rakagobhadhara mari inoita zviuru makumi mashanu zvomari muSouth Africa pamari inoita mamirioni 15 omari ibodziyo yakanga yabhadharwa kuti kune mwana akanga akuwadziwa zvisirizvo. Wakomana kuno rakaendesiwa kune vanoringa nezvemagweta, ubasa hwemagweta. Kwai wakati aiwa aribe mhosva aribe chaakaita zvinoita kana kunyadzisa mhando yekureketa nezvazvo. Regai tigoona kuti mhuri yacho vachaendesa kumatare chere kana kuti zvinenge zvichitekaira sei, nokuti tima rakadari mhanduwe idina yawe zvakaita kunyangaritsa chaizvo. Kwai Zambia yatoti ipapa iri kuronga kuti itakatombokanya ino America kuti America iedze kubenhutsa imwe mari pamari yakanga iri kuti ichawapa yakamisa musi uno uyu. Wakomana zvakaita kuoma chaizvo. Vari kuita kusaya kuti woita sei, nokutoti kwai panenge pakaita kunyangaritsa. Asi regai tione kuti zvinoperera papi chaiko. Tinenge tichikunyepai. Nyika yeAmerica iri kureketa kutoti kwai sondo rikuyari vanokona kutenge watoona mabhunu akabva kuSouth Africa achitiza kuita upoteri ikweyo. Regai tione kuti ndizvo chere zvichaitika kana kuti zvinosvika papi. Kuno heno kuti vanenge vabvumirwa kuenda nemabasa avo chere kana kuti zvinenge zvichitekaira sei. Tinenge tichiringa hedu kuti zvinenge zviri kuenda nopapi tichikunyepai. Tikaringa dzomutambo, kwai Keith Mwemba kuZambia ndiye aisiwa kuti aite ndiye mutungamiri weZambia Football Association. Tikati iwo makorokoto. Ukuwo izvezvi kureketa kuno IPL iri pama1 kwai ipapa kupfikiwa kwaita mazambuko roPakistan roIndia. Paribechi zvino mhanduwe ipapa IPL yakutoshirwa kutoti vanhu vangabhombiwe bvayamisiwa. Uko kwai Pakistan yati kuchiribe kana ndege kana chii chapfuura nomudenga medu, tikangopfuura basi kuchigwisa mhanduwe. Rerere zvakaita kuoma chaizvo. Regai tigoona kuti zvinoperera papi. Yokugumisira iripo izvezvi kwai Xabi Alonso ati ndichazvidaba zvekuBayer Leverkusen. Regai ndiende vari kureketa vari kuti ari kutoenda kuReal Madrid. Regai tione kuti ndizvo chere kana kuti manyepo. Tinenge tichizokunyepai. Mabuja sondo rino tapeta zvilauro ndini wenyu mhanduwe wonawo.